Alright. Tenyu tione. Bata. Dari rawi. Anokuti ndongogona ini. Eh, itai zvamunogona. So zvakatonaka zvakadero. Hamunotisuwa imi. Hamusuwa takaenda kuchitupa uya mana. Eh, wati wati. Tavhunza kuti ko signature zvaya muchaisa pachitupa. Saka ndiyo yatiri kumborwisana nayo pano kuti tione kuti signature yake ndisi. Saka dziri kuchinja. Yeah, apa itai apa tione. Eh, yachinja futi ka. Iri right. Ugoikangamwe. Itai apa apa pezvo ndisina kutaura. Handikupe bhuku nebhiro. Bhuku bhilo irimo here? Apa ko ichi chachi ichi. Hayi zvichinjeza kuti ndodai oh sisi oh andi apa pa ndodai apa ndodai. Ah, imbotsodzidzirai mubhuku. Haichinji signature. Muri kuchinja chinja. Vambotanga vachita asi mukuhwa sei? Mukufunga Ofunga kuti ndichiwane ochiwa ndikachiwana ndingatofara ndingatoti kwai ndava munhu wopana vamwe vanhu nekuti kuti uyu munhu chitupa. Hayi apo ndikachiona ndingafara zvingambotoiti zvingambotoiti. Hayi ndingafara zvingambotoiti kuti kuti ya. Ndachiona Mekuma kunzi va. Ini Vanhu. ndavaruva. Ndonyora signature yenyu. Ndozvamunoitawo mukati. Monyora neleft. Eh, ah, zvakanaka. Nyora apa. Apa. Eh. Todai. Apa ndodai. Apa ndodai. Mbonyora apa tione. Nyorai nemavara makuru chero mukaita signature huru. Amuona ini yangu chero ndikada kuda iyi nemavara makuru. Yangu iyi. Alright. Tenyu tione. Bata. Dari rawi. Ndozvamuri kuteedzera. Wewe nangwe ndikadii ndikadii ndikadai. Ona. Imi munoda kutevedzera izvozvo. Munoti pese pane ichi chakadaiwo so uyu uri kuita zvekuti imwe unoita iyi 1 e 2 e 3 e. Tsvake message. Itai apa. Anokuti ndongogona ini. Eh, itai zvamunogona. So zvakatonaka zvakadero. Ndakaita iyoyo. Pamwe muchanzwa iwo so kunzi itai chigumwe. Hava signature inodiwa. Vanasekuru vanoza- Signature inodiwa. Mafingerprints wagara uchatogwa because mafingerprints ashaikwi. Ah, vandinakidza baba. Hamunotisuwa imi. Hamusuwa takaenda kuchitupa uya mana. Eh, wati wati.